pano pari kuonekwa kuda kwachitagwirei aiwa ari kumobilisa zvakanyanya kuzvikoro, kumauniversities, kumachichis atiyatauri kunyazi kuonekwa kunzi kuda kwachitagwirei vanhu vanonyazi kuonekwa kunzi aiwa there is something behind pane chavari kukambenera. Ndisandamira mashoko ari kuonekwa kunzi each and everyone panguva inoi ari kunyazi kuziva kuti kuda kwachitagwirei panguva inoi vanhu vautosuspect kuti aiwa dziri nhau dzeupresidency dzamuri kuona even VP Nkosazana Chiwenga last week makamunzwa aitaura nhau aiwa dzemabriefcase businessman. Ndisandamira mashoko ari kuda panguva inoi tiona kuti aiwa vakomana vodzokera back kuna 2020 patiri kuona kuti VP Nkosazana Chiwenga muchizovaona vachizobudana nevakomana avo vaiziva kuti kwazva zvatanga. He was also tried to be bribed but akazoramba ndokuti subscribe like on the bell icon tivira pana papaindo tafima kamudanyira chiti zvigananda. Vice President Nkosazana Chiwenga has been provided with high-end vehicles from controversial business pen kuda kwachitagwirei intended for escorting his children to school and overseeing the Command Agriculture Initiative. Among these vehicles is a Mercedes-Benz E350 designated for the couple's children. Chiwenga stated that this vehicle was a gift from Tagwirei. Tagwirei is the owner of Sakunda Holdings, a company that focuses on fuel importation and the distribution of agricultural supplies under the government's Unclear Command Agriculture program. As part of this initiative, Chiwenga has also received a Toyota Lexus. Additionally, he benefits from a Mercedes-Benz E350 and ES400, which are designated as personal vehicles for the Ministry of Defense. This is in addition to the presidential motorcade assigned to him as Vice President 14 January 2020. Domashko arikuda panguva inoi amuri kuona kuti aiwa inhau idzi dziri kubuda aiwa dziri kudzoswa dzichipublishwa again dzezvakaitika aiwa muna January 2020. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa nhau dzezvigananda idzi hadzina kumbotangira nhasi inhau dzakatangira kudhara and panguva ino tichizoona VP vachizobudana nevakomana ava vakanyatsa kuona kuti aiwa this calculated move ndekunyatsa kuswallowa our own country and our own identity. Pera kuma section medu dzimafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, so turn the bell icon.